Makadi enyu mukomanashi ininiwo ndauya pano ndakaremerwa nemoyo. Inini ndinoshanda as a nurse. Ndashanda as a nurse kwemakore akati wandei. Zita rangu ndicharivanza ndokusaka ndashandisa cost account kuitira kuti ndinge ndichizochengetedza basa rangu. Asi zvandakaona nezvandinoita zviri kundishaisa hope. Mari ndava nayo, mari yakawanda chaizvo. Murume wangu ndakamupa mari dzimwe idzo dzandaipiwa pakutanga ndokubva tachizotenga truck redu. Truck iri rakazobereka mamwe akawanda. Izvi zvikutaura kudai vana vangu vose vari kudzidza kuChina. Upenyu hwangu uri kufamba zvakanaka muno muZimbabwe. Kunyangwe ndichishanda as a civil servant sanurse, mari dzatinopiwa munongoziva kuti tinopiwa mari. Asi mari yandinobata pamwedzi ndinobata mari yakawanda chaizvo. Zvino kuti ndige ndichisiya kuita zvinhu izvi, vanhu vacho vakati hazviiti nekuti takatosaina contract reropa, hazviiti kuti unge uchiramba kusvika iwewe wazotorwa nerufu kana kuti ukarwara zvekuti unenge wava kusakwanisa kuti urambe uchishanda. Zvechokwadi mukoma, ipapo pandakatanga kuita zvinhu izvi, pandakajoiniswa satanism idzi dzatinoita kubasa as NS, ndakatosaina neropa rangu, ndakapiwa tsono ndikanzi ndige ndichizvibaya pachikunwe. Ndokubva ndachizodonhedzera donhwe reropa mune kamwe katambla. Imomo mainge magara muine mafuta ainge arimo. Mukomanashi inini ndinoshanda as a nurse ku maternity ward. Zvinotanga mwana achangobuda muna amai vake. Zvamunoziva kuti mwana paanozvarwa anenge akazara tsvina zvinobva muchibereko. Procedure yechipatara inoti mwana anofanira kuti ange achipukutwa nekukasira kuitira kuti asatonhorwa. Isusu tinoshandisa machira anenge akachena, asi nyaya iripo mukoma ndeyekuzodai. So zvose zvatinoshandisa izvi, matron wangu iye ndiye anoziva kwaanozonozvitengesa zvinhu izvi. Vanhu vacho ndakangosangana navo ka1 apo pandakajoina ndichizosaina contract neropa. Saka tinotora zvinhu izvozvo zvatinenge tashandisa kupukutisa mwana anenge achangobva mukuzvarwa. We make sure kuti pe shift panenge paine munhu uyo anenge ari mugrupu redu, then mwana anenge asarudzwa, because kune vana vanozvarwa vaine star kana kuti vana vanobva kumhuri dzinenge dziine upfumi. Ndivo vana avo vatinoti kana tikapukuta tobva tatora izvo zvinenge zvashandisiwa pakupukuta mwana iyeye. Zvinhu izvi zvinochengetwa, hazviraswi kana kuwachwa. Saka matron tinovapa, kana tavapa ivo ndivo vanoziva kuti vanoenda nazvo kupi, vanonozvitengesa. Chavanozongodzoka nacho imari, ende mari iyi inenge yakawanda kwazvo. Kozoti kune nyaya yeplacenta kana kuti yamunoti shupa. Mutemo wechipatara unoti shupa inofanira kuzopiswa kana kuti amai vomwana vanokwanisa kuitora kana vachida. Asi vakadzi vazhinji, maybe nekuneta, nekushaya ruzivo, nekurombo zvekare, vanongosiya zvinhu izvi zviri mumaoko medu, mumaoko echipatara. Saka matron ivo vanoita business zvekare neshupa idzodzo. Matron wangu iye anoti anonopa vamwe vanhu avo vanozvitenga zvinhu izvi. Ndichachengetedza mazita evanhu. Ndakanzwa zvichinzi kune vamwe bishop avo vaimbotenga shupa idzi. Bishop ava vainge vari mukuru weimwe chechi yekumasowe yainge ichiri kusimukira. Saka vainge vachishandisa shupa dzevana vhiki rega rega. Mukomanashi tinotobhadharwa, tinowanzokubhadharwa uri musi weSunday, kana kuti mari ikakasika kupinda tinobhadharwa uri musi wechitatu each and every week. Kana iri semari yandinopiwa pachipatara pandinoshanda, ina handichatomboiverengi. Imari yepocket change, mari yandinoshandisa kungodira fuel. Motikari hangu handifambe nemotikari inodhura, because handisi munhu anoshamisira, plus kutya futi kusungwa kuti vanhu vanokwanisa kuzozvibvunza kuti munhu uyu ari kufamba nemotikari yakanaka kudai. Iwo manesi tichiziva kuti vanopiwa
mari. Saka upfumi hwedu, zvinhu zvedu tinongozviitirawo in secret. Kana kuri kubasa, kungowirirana zvekubasa, but kana tatongobuda premises epachipatara tinenge tisingachazivani. Vamwe vanhu vanoti ndinodada, but ndinozviitira izvi kuti ndige ndichichengetedza upfumi uhwo hwatiinahwo. Chandava kuda kubuda mugang iri, but hanzi unozongobuda nekufa nekurwara usingachakwanisi kuti urambe uchingoshanda uchivapa izvo zvavanenge vachida. Ndiyo nyaya yandiudza pano mukoma. Kana mukaposta muzondisivisa, ndinenge ndiinemi ndiri mucomment section, even though ndinenge ndiri kumateresi. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Hanzi nekushaya zivo vazhinji vakadzi vanoti kana vakabetserwa vana vavo vanongosiya shupa dzacho ikoko kuchipatara. Zvakangoma hazvo veduwe, zvinoreva kuti munenge muchifanira kudzoka nadzo kumba here. Vanoziva tiudzeiwo, hanzi dzinoshandiswa nevamwe bishop vakadzishandisa apo pavainge vachiri kusimudzira chechi yavo. Hanzi mukuru werimwe sowe. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Kune vanenge vaine ruzivo, uyaiwo mutiudze kuti shupa dzacho dzinomboshandiswa chii chaizvo. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukomanashi, muri sei zvenyu? Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndine zviri kundidya mupfungwa dzangu, ndine zviri kundinetsa. Inini ndiri murume ane makore 27 years ekuberekwa, asi upenyu hwangu hwandinorarama mukoma hwakatosiyana nevamwe vemazera angu. Handisati ndakambodanana nemusikana kana kuti mukadzi wezera rangu. Ndinongochiva vakadzi vanenge vari 20 years and above, vakandidarika nemakore 20. Saizvozvi kuti ndiine 27 ndodanana nemukadzi anenge ari kuma 47, akangoita below 40 ndinenge ndava kutonzwa ndichimusema. Vanhu vachati uri benzi remunhu kana kuti wakadyiswa nechembere, asi chokwadi ndechekuti zvinhu izvi zvakatongoitika ndichiriwo mwana mudiki. I think kuti ndipo pandakakanganisika ipapo, and handizivi kuti ndikagadzirisa pfungwa dzangu sei, because handina mwana sezvo ndichidanana nevakadzi vanenge vakapedza kuzvara nechekare. Zvese zvakatanga ndiri form 2. Ndainge ndina vamwe ticha avo vandainge ndava kutanga kufambidzana navo. Vainge vari mukadzi wechikuru uye zvekare ivo vainge vakanaka. Vakatanga kundidaidza kuoffice kwavo nekuti ndainge ndiri prefect, ndiri very intelligent. Vakatanga kundipa mari kusvika tazotanga kurara tose mustaff room. Mushure mekunge tatopedza chikoro, inini ndaisara ndichirara navo. Ndainge ndiri mwana mudiki, ndichati ndakabatwa chibharo, even though zvainge zvichindinakidza semukomana. Mukoma kubva musi iwoyo pfungwa dzangu dzakabva dzatochinja zvachose. Vasikana vezera rangu ndakatanga kuvasema. Ndinovaona sekunge vanenge vari vana. Feeling yamunongonzwawo varume kuti munge muchinzi marara nemwana anenge aine kana 1 year kana mwana anenge achabva mukuzvarwa, ndo feeling yandinonzwa kana ndikada kunyenga musikana anenge aine 27 or below 27. Ndinoda vakadzi vanenge vari older than I am, more than 20 years, 20 and above. Mukadzi uyu maybe ndiye akandikanganisa zvekuti ndava kutongoda rudo rwevakadzi vanenge vakanyanyisa kukura kwandiri, uye rudo irworwo ndo rwandinoda kusvika pari nhasi. Iko zvino ndiri kudanana nemukadzi ane 64 years. Mukadzi uyu mukoma anogona atori gogo kwandiri, asi kwandiri iye ndinotozviona sekunge mukadzi chaiye, ende anoziva kundibata zvakanaka. Anondipa ruremekedzo, anondipa peace, ende anondipa mari. Dambudziko ndeiri mukoma, handina mwana,
ende amai vangu vanoti ndakaroyiwa because vamwe vakadzi ava vandinenge ndichifambidzana navo ndinotoita zvivindi zvekusvika navo pamba. Dzimwe shamwari dzangu dzinondiseka, idzo dzinozviziva kuti ndiri kudya chembere dzakura kudai, but ndo zvanditori. Handizivi kuti ndingaita sei. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichikecha rimwewo hure wandainge ndaona kuti iyewo ainge achiri musikana wechidiki. Ndakamubvunza, akandiudza kuti iye ane 19 years. Izvi zvakaitika paChristmas. Ndainge ndiine mari, tawirirana, andiudza mari ainge achida for the whole night. Ndokubva tachizoenda tose kumakebhini. Pano pakunosika bonde yakaramba zvamuchose kuti inge ichishanda. Ndakazongobuda zvangu ndikati chitora zvako mari because ndatokukanganisira basa rako because takanetsana for more than 30 minutes zvichingoramba chete kusvika ndazongobvako kumakebheni ndikadzokera kumba. Mangwana acho makuseni ndakamukira ndikaenda kunoona chembere yangu. Performance yandakaita ipapo zvinoratidza kuti zvinhu izvi zviri mumwoyo, zviri mupfungwa. Ndibetserei because kana zvikaramba zvakadai ndichafa ndisina mwana. Vabereki vangu vava kutarisirawo kuti ndinofanira kuti ndige ndichizoita mwana, vari kuda muzukuru. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Ngatitaurei naye mucomment section zvakangouma hazvo vedway. Hanzi dambudziko rakadaro ringapedzwa neiko? Hanzi ndakabatwa chibharo ndiri form 2. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story. Makavika uchitopa changu. Ininiwo ndine mubvunzo wandinawo. Ndinoshandisawo wifi kana ndiri kubasa, ndo pandinoteerera nekuona maconfessions enyu. Iniwo ndashaya pekubata. Ndiri muno muHarare, ndinoshanda as a security guard. Zuva nezuva ndinobuda mumba mangu, ndinogarawo kuchitungwiza. Saka kuti ndike ndichikwanisa kusvika muCBD muHarare nenguva, ndinotobuda makuseni dzimwe nguva kumukira kana kuma half 3 tinenge takati wandei zvedu. Asi dzimwe nguva ndinokwanisa kufamba nditori ndega depending nekuti ndinenge ndakasikisa here kumuka kana kunonoka kumuka. Dambudziko rangu nderekuti pose pandinofamba ndiri ndega mukomananshi ndava kuda kunopinda muCBD, ndo pandinotanga kuona zvipoko. Dzimwe nguva ndisati ndatombosvika muCBD ndinozviona zvipoko paya pekuti kunze kunenge kuchiri kwakasviba. Ndinogona kungoona munhu anenge akamira kana pamharadzano dzenzira akapfeka hembe dzewhite. Munhu uyu anenge achiita sekunge ari kuenda kumasowe kana kuti ari kubva kuminamato, but akapfeka magemens. Asi chinozondivhiringidza mupfungwa ndechekuti munhu iyeye anozoita zvekuputika zvekuti anobhururuka, kuramba achingobhururuka achienda mudenga obva aputika. Ndinoseka kana ndikanzwa vanhu vachiti muZimbabwe hamusisina zvipoko nekuti vanhu vava kuvigwa vasina pfungwa. Hameno kuti ichokwadi here kuti vanhu munyika medu vava kuvigwa vasina pfungwa? Ndinoda kuti munge muchindibvunzirawo kune vanhu vanoshanda mumamoshwari kana kuti vakamboshanda mumamoshwari. Ende chinondinetsa ndechekuti koseiko ndirini ndega ndinongogara ndichiona zvipoko izvi. Ndakambobvunza imwe friend yangu uyo anondinzwisisa. Iye akati kwandiri zvimwe kuda zvinhu izvi zvinotevera ini because mudzinza rekwedu mune mweya wengozi. Dambudziko riripo nderekuti amai vangu vakafa vachiramba kundizivisa kuti baba vangu vainge vachinzani uye zvekare dzinza rekwedu ndaikwanisa kuzoriwana kupi. Mubvunzo wangu mukoma ndewekuti ndiri muprofita here? Kosei Mwari vakasarudza kuvhura maziso angu iniwo zvangu murombo kuti ndione mweya yevanhu vakafa vachitambura muHarare. Vanhu vose vandinoona ava zviri zvipoko havana kufa zvakanaka. Dzimwe nguva ndinotoona munhu anenge achiratidza kuti iye anenge akafa akaita zvekutsikwa nemotikari, anenge akangorara pakati perodhi pozongouya motikari iyoyo kutofamba kwainenge ichiita kutoratidza kuti haisi motikari yechokwadi because inenge ichiti kana ikafamba yomboita ichinyangarika
yoonekwa yonyangarika yoonekwa kusvika ichizomudhuma. Ndinoona vamwe vanhu vanenge vachichema. Ndakambosanganawo nevamwe vamufundisi vainge vakatakura bhegi ravo. Vamufundisi ava ndakasangana navo muna Jason Moyo na Sam Mujoma, ndo pandakasangana navo vainge vakatakura rimwe zibhegi rainge rakakura. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge atori munhu chainge chisiri chipoko. Vakapfeka suit yainge iri yeblue. Ndakataura navo ndikati ko muri kuendepi mukuru wangu usiku hwakadai, hamutyi mbavha here? Akangonditarisa murume iyeye ndokubva andiudza kuti iye akafa ari mufundisi, zvino haana kuitirwa manyaradzo ende akavigirwa muHarare, saka ari kutambudzika. Ndakavhunduka but still ndainge ndiine zvivindi zvekuramba ndichitaura naye. Ndokubva ati kwandiri kumusha kwake iye anobva kumasvingo, uye zvekare nyaya yake yainge iri yekuti haana kuitirwa manyaradzo, saka ari kuda kudzokera kumusha kwavo kuti ange achinovaudza kuti ndirangarirei, ndiitireiwo manyaradzo ndikwanise kuzorora. Ndo zvinhu zvandinogara ndichisangana nazvo. Seiko ndichisangana nezvinhu zvakadai? Ndinofanira here kuti ndinamatirwe? Ndoenda kune dzimwe n'anga here kuti ndine chipo cheuprofita chinoda kusimbiswa? Please ndibatsirei because nditori neconfusion. Ndinongoda kuziva mukoma kuti kupenga here kwandiri kuita kana kuti ndiri normal, asi maziso angu akangovhurwa zvekuti ndige ndikwanisa kuona zvinoitika kune rimwe divi renyika yatisingakwanisi kuona nemaziso edu enyama. Vateereri venyu ngavandiyamurewo, kana ndiri muprofita ndotangira papi, kana kuti ndinotsvaka mushonga here wekuti ndiregedze kuona zvinhu izvi, nekuti ndinotya kufamba usiku nenyaya yezvipoko. Kungofamba usiku chete ndiri ndega ndinobva ndatoona zvipoko. Ndibetsereiwo without judging me. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo vanogara kuchitungwiza. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Chii chingava chiri kuitika kwavari mukoma vedu ava? Kuti muprofita here? Hanzi kana ndiri muprofita ndoenda here kun'anga kunosimbisirwa chiprofita chacho, kana kuti ndoita zvekunamatirwa? Kusei hanzi Mwari vakasarudza ini hangu murombo, munhu anotozvitamburirawo zvake kuti ndinge ndichizosangana nezvinhu zvakadai kunyaya yavamufundisi. Maionawo sei vedare? Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ininiwo ndiri bhabha munomu muHarare, saka ndinotohasela ende ndinoitawo zvekutsvaka mari. Saka ndakazopinda mune chimwe chigemu ichi ndakapinda machiri. It was last year muna October. Christmas iyi nemudzimai wangu ndichachinja hangu kwandakaenda nemhuri yangu. Ndichati takaenda kuVictoria Falls. Ndatova nemotikari yandakabva mukutenga. Motikari iyi ndakazoitenga muna December. Itori motikari yekuti nebasa rangu randinoita haungambofungidziri kuti ndini ndine motikari iyoyo. Inini handisi ngochani, I'm not gay mukomanashi, ndinzwisisei. Nditori nemhuri yangu uye zvekare nditori nevana. Asi dambudziko riripo nderekuti Zim economy yakaita kuti dzipa urweki. Rent yekubarbershop inodhura. Apa vanakomba vanenge vachida kudya ndipo pakabva pachizouya vamwe vamufundisi. Vakauya ndokubva ndachizovagera musoro wavo. Saka ivo vakazoti vainge vachida kuti tinge tichizopota tichitaura paWhatsApp, vachiti vainge vachida kuzobvunza kuziva kuti ndinenge ndiripo here pabarbershop. Saka vakabva vachizoti kwandiri, ndiri kuda kuti ndige ndichizokupa mari yekuti ukwanise kuvhura imwe barbershop. Vakandiudza kuti ivo vanogara kuBorodale. Ndakabva ndachizoenda kumba kwavo kuBorodale. Ndasvikako kumba kwavo kuBorodale, ndakasvika vainge varipo ivo vega, painge pasina kana mushandi, uye zvekare vakandiudza kuti mudzimai wavo ainge akaenda kuTurkey kunohodha because vanoita zvemaboutique. Vana vavo vainge vari kuzvikoro.
Saka takatanga kutaura, vakandipa waini ndakatoshamisika kuti kuva mufundisi vanonwa doro, vakati hazvina kana basa, kunyange Jesu aitonwawo doro, ndokusaka akashandura mvura kuita waini. Saka vakandipa doro rinodhura, vakabva vandiudza chokwadi chavo pavakaona sekunge ndainge ndava kutanga kubatwa naho mhamba. Saka vakandiudza kuti ivo vanoshungurudzwa nemweya unoda kuti vange vachivata nevarume even though vari married, but in secret ndo zvavanoita izvi. Vakandivimbisa mari yakawanda kwazvo, mari yandainge ndisingazombofi ndakawana nebasa rangu iri randinoita rekugera vanhu bvudzi, even makore 2 chaiwo. Mari iyoyo ndainge ndisingakwanisi kuzoibata kuti ndingoita sezvavanenge vachida kuita pandiri kwema-hours mashomanana chete. Ngomanashi ndakati ndakatarisa nhamo yangu, ndikatarisa rent yainge yakandimirira, ndikatanga kufunga mudzimai wangu kuti haana kumbogara akaenjoyawo life kubva zvandakamutora. Ndakavatarisa baba ivavo ndikabvuma. Kubva musi iwoyo ndava kurara napasta uyu. Mazuva avo avanondisheedza, vanondibhadhara mari yakawanda. Ndiyo mari yandakatengesa nayo motikari yandiri kufamba nayo, uye ndiyo mari iyo yandiri kutoda kutoronga nayo kuti ndige ndichizochata nemudzimai wangu. Zvinhu zvinondirwadza nekuti vamufundisi ava, ivo is a man of God, but hakuna anotombozviziva kuti inini ndini ndatova boyfriend yavo kana kuti girlfriend. Ndinoti kana ndakatarisa mukadzi wangu ndikazvifunga, ndinonzwa ndichizvisema nekuzvishora nekuda kwezvandiri kuitwa. Ndiri kuzviitira for mari chete, asi ndava kutya. Pastor ava vanoti kana ndikamira kuvapa zvavanoda, ivo havazombofi vakandipa mari. Ndiri kunzwa sekunge ndakasungwa navo vamufundisi ava, even mweya wangu unongogara uri down nguva dzose. Ndinogara ndichingoona rima rinenge riri kumberi kwangu, uye zvekare ndine hope dzimwe dzandinorota ndichiurawa ndobva ndakandirwa mugomba. Hope idzodzo dzinondivhundutsa zvisingaiti. Ndongoramba ndiinavo here vamufundisi ava, kana kuti ndosiya mari yavo ndodzokera hangu kunhamo? Because mari yavo kunyangewo ndikati ndikuda kumbo-upgrade, ndakatombovhura shop, ndavhura shop, but pakangoitika mamwe madrama ndisina kunzwisisa, shop iyoyo ikatosvika pakutobroka. Saka ndizivi kuti kutadza kurana business kwandakaita here kana kutoti zvitori nechirevo. When you post muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu wei, anzi ndo zvandiri kuita navamufundisi, anzi ndiri kupiwa mari. Zvakaoma, asi vari kuti havachadi kuzviita. Vari kunzwa mweya wavo kuti wakasungwa nesomething, but havakwanisi kuti vange vachisiyana navo vamufundisi for the sake of money. Ngatitaurei navo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Baba vangu vainge vaine business rakakura kumaruzevha kwatainge tichigara kwatinobva, and business ravo vakatanga vaine chigayo chimwe chete, vakazovhura mashops, mabuchari kumaruzevha. Tainge tiine mari yakawanda. Kunyange patakakura isu pamusha pedu ndipo pega painge paine magetsi, borehole. Asi chokwadi chainge chiripo ndechekuti muna 2006 baba vangu vakaenda kuMozambique, uko kwavakanopiwa mushonga wekuti varambe vachingoita mari, chigayo chavo chinge chichizoita mari yakawandisa. Vanhu vaibva kure vachiuya kuzogaisa pamba pedu. Saka baba vainge vakarombera chigayo ichocho. Mutemo wacho wainge uri wekuti pagore roga roga vaifanira kuti vange vachizotinha mombe in secret, zvisingazivikanwi nehama. Kana vatinha mombe voenda nayo vonoisiya muzvikomo kana kuti mugomo. Then kana vaisiya kudaro yaizodyiwa nezvikwambo izvo zvavainge vakanotora kuMozambique. Muna 2015 inini ndakazovhura business rangu
rekutengesa maspare parts emota muno muHarare. Zvinhu zvainge zvakaoma, business rainge risiri kufamba. Rimwe zuva baba vakazondishevedza ndikaenda kumusha, vakati mwanangu, handidi kuti utambure, chitora chinhu ichi unge uchizonoisa mushopu mako. Chainge chingori chimwe chimudhori chainge chakazara mazimvere. Vakati uchaona mashura. Vakabva vachizondipa kamwe kabhokisi kadiki diki kainge kakaputirwa nejira dzvuku uye nejira reblack. Vakanditi ndiregedze kukavhura, kana ndikangokavhura chete ndaikwanisa kuzopofumara. Vakanditi unokaisa kuseri kwekaunta yako. Mukoma kubva musi iwoyo wandakaisa kabhokisi ikako, business rangu rakabva ratanga kuita mari. Mudzimai wangu ndiye aitengesa mushopu naamainini munengena wemudzimai wangu. Saka ndakagara ndatongoudza mudzimai zvekare naamainini kuti izvi ndo zvinhu zvandapiwa nababa, musazobata kabhokisi aka. Ndakatanga kuita mari yakawanda. Ndainge ndichizviziva kuti muchibhokisi imomo mainge muine chikwambo, nekuti usiku ndainzwa chichifamba-famba musilingi chichitotaura neni. Chakazotanga kundiudza kuti chava kuda kudya. Ndikadzokera kuna baba. Baba vangu vakanditi ndige ndichitsvaka girlfriend, asi ndaifanira kuzviita in secret, mudzimai wangu asingazvizivi. Vakandipa mushonga wekuti kana ndikarara nemukadzi, kunyangwe mukadzi iyeye ari kumwedzi, kunyangwe aine family planning yaanenge achishandisa, ndinotongomumitisa. Unoita kuti urume hwako hunge huchizova huine simba zvekuti hunoenda wobva wachizonokanganisa mahormones ake zvekuti anobva atongobatira pamuviri. Ndakanwa mushonga iwoyo kwemwedzi wose ndisingadi kurara nemudzimai, ndichingomudza kuti ndine stress, nengwa isi kuda kumira. Ndaitya kuti ndiноmitisa mukadzi, saka ndakange ndava neumwe mukadzi wandainge ndichifambidzana naye wekuchechi kwedu. Mukadzi uyu ndarara naye ndokubva andiudza kuti ainge ava nepamuviri. Nhumbu iyoyo yakazobva. Nhumbu yakati yabva, ndakazongoona mumba muine hari. Ndainge ndaenda kunogeza. Pandakadzoka ndichibva kunogeza ndokubva ndaona kuti pafloor painge paine hari yainge yakazara neropa. Saka ndakaitora hari iyi ndikanoiviga mubhuti remotikari. Ndikabva ndachizosimuka mangwana acho makuseni ndichiti ndiri kumboenda kumusha. Ndikaenda ndikanoona baba. Baba vakabva vandiudza kuti taifanira kuti tinge tichizotsvaka nzvimbo yekuti tinoenda kunoviga hari iyoyo. Vakati ivo vainge vachazondipa space kuplot kwavo kuti ndinge ndichimbozoita mhiko dzangu, asi ndaifanira kuzotengawo rangu plot. Saka ndakaita makore akati wandei baba vangu vasati vashaika, ndichingotiwo kana yava nguva yekuti ndinosacrifice, ndinongoenda kuplot rababa vangu ndiine mombe yandinenge ndatenga. Mombe iyoyo inongogara mudanga kana kwemazuva mashomanana, then ndobva ndatoitinha mombe ndoenda ndonoisiya musango muchikomo, because baba vangu plot ravakatenga mutori nechikomo chirimo umo mavainge vachiitira masacrifices avo. Ndakazotengawo ranguwo purazi pedo neHarare. Saka mupurazi umu mune zvikomo zvirimo zvakati wandei. Ndo mandinongotinhirawo mombe dzangu kana ndadzitinha dzikaendawo musango, then ndobva ndachizongodzisiya dzinodyiwa nezvikwambo zvangu. Mukomanashi iko zvino zvikwambo ichi chiri kuti icho chiri kuda kuti ndige ndichichekeresa ari munhu iro rinori gore. Ndinodawo advice kubva kune vedare renyu. Baba vangu vakazoshaika kudhara. Ivo baba kuzoshaika kwavakaita havana kumbogara vakachekeresa munhu kunze kwemiscarriage yavanoti yakaitika after vabva kunoromba. Iniwo wacho opedza ndiri kurota baba vangu vachindiudza kuti sezvo zvikwambo izvi zvava kuda ropa, handifaniri kuti ndinge ndichipikisana nazvo, nekuti vanotya kuti zvinozoparadza upfumi uhwo hwavakazosiya uri mumaoko angu nemumaoko evanengena vangu, zvichireva kuti inini ndiri kufanira kuti ndige ndichiita sacrifice kuurayisa mwana wangu kana kuti hama yemudzimai wangu. Ndiri kutya because ndakambofambawo vedare ndikaudzwa kuti kana ndikangogara ndaita zviri kudiwa
nacho chikwambo ichi chakabviwa nacho kuMozambique nababa chinenge chava kutoda munhu pagore ndinofanira kutoramba kuchipa ropa remunhu chingoramba chichingoita zvachakanzi chinoita pachakatorwa kuMozambique nababa vangu. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe, ndichange ndirimo mucomment section. Chandanga ndichingoda hangu advice, do not judge me. Ndopisa here box iri umu macho munogara chikwambo, ndopisa zvose. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi handichazivi zvokuita ini, ndopisa here kana kuti kwete. Ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Thank you very much for watching. Make sure that you like the video as well as just writing something in the comment section. I'll try to respond to my confessions. Apa ndava kumhanya kuti ndinge ndichikurekodherai zvekare another episode. Kuri sei kumabasa kwamuri. Let us meet again in the following episode.